mukomana anobva kwaMutare ari kwaMutare ane dambudziko raari kuchema vakuru kazhinji kana tichaura mhuri yeZimbabwe vanoti kwanzi mbudzi kuzvarirwa pavanhu hunzi ndiite sei ndidzingirwe imbwa kana zvanetsa unoenda kune vamwe vanhu wotanga kuchema chema kuti pamwe zvingaite sei zvingafambe makasimba here mukoma makasununga kutaura zvine simba vanhu vachikunzwa kuti zvingaite sei unobva kwaMutare kubocha right chaita kuti usvike pano panhevhenyero chii mukoma wangu muri kunetswa nenyoka nyoka iri kukunetsa iyi unenge wakarara here inouya uchifamba here inouya wakagara here inouya wakaita sei nyoka yemukomana ndakagara pese inongouya wow saka painouya nyoka iyi unotoiona here nyoka ichiuya anenge ari masikati here kana kuti anenge ari usiku chero time masikati nemanheru chinongoya masikati nemanheru wodati iko zvinozvi wasvika tiri panhevhenyero handiti wakandimirira ndirika time yangu wakandimirira uri panapa yambouya here nyoka iyi yatombouya ndakagara panapa musare memamurukatu yatombouya saka payauya waita seiwewo ndambostika ndatongodondire kumashure so ndazongobalanza paukatanga kuzoona chii wakazoziva sei kuti nyoka iyi iri kuuya pauri ichikuyamwa ende kana ichikuyamwa inokuyamwa pai kunhengo inyoka rudzi nyoka iyi ndakaona sei roambira wati unobva kubocha kwamarange naisa mari iwe une makore mangani 27 kubereka unogara nani nevabereki vangu wakaroora here uri 27 years hausati watoziva chinonzi kana kuti wakamboita akoda zvekare oka ndikazambodikudemsikanaka ukwanisa kungodiwawo zvetuinitsi asi hazvoendi kure because unonga akutoona ukwanisa kutotitiza zvekutoti sekutonga ari kutoone alright sekuti unonga kutotiza kuti akupfeke wembwa iwe zvoti ndenda kutochambisa kuti takatadzirani ichi saka nyoka iyi kana yauya inouya wakarara kana wakagara inouya chero ndakagara chero ndakarara saka kana wakarara paipai ukaiona iwewe unoiona uchirota chete here kana kuti usina kutorota usina kutokotsera chinoita kuti usatiza chii ipapo handizivi kuti zvangu wai ndisikazikutizi zvinhu zvekungoti ndakutonga ndakutozvijairira because zvatoni time zvichitoitika zvinhu wodati vabereki vako kana kuti hama dzako pane vakamboudza here kuti ndiro dambudziko rauri kusangana naro vanotozviziva vari kuramba kuita action vari kuti chii ukati ndibatsirewo ari kuti zvinhu zvatizviziva chichi wongo havazvizivi but kukubatsira handiti kubatsira kana munhu usingachizive ndikuti chizivikanweka vanongoti hatizvizivi saka tikwanise kukubatsira iwe ndobatsirwa ngaanobatsira wodati iwewe makaberekwa muri vangani ndaberekwa 37 muri 7 vamwe vana vekumba kwenyu vari kuti chii vamwene wacho vanga vachindoboti nyoka iri topota ichisvike kwatiri vamwe vari kuti kwanzi nyoka inombopota ichisvika kwatiri kureva kuti mufemiri menyu nyoka iri kuzivikanwa iri kutozikanwa but manje handisi kuziva kuti why asi zviri kwendiri why asi kuti zviite sezvibatsiri saka muri kuti vabereki vakangoti ena unobatsirwa zvishandisire unoenda uri kubasa chikuma handitoendi kubasa vange nhau yeproblem iyo saka chapa chao apa iko zvinozvi wakwanisa kuuya pano panhevhenyero paZBC chauri kukumbirawo chii mukoma ndikumbirawo rubatsiro nekuti zvinhu zvichipere mukoma ndito uri kukumbira chii tikumbirawo rubatsiro nekuti zvinhu zvichipere ndito zviri kuita amwe ndifananawo neamwe ana ende kumabasa 27 years unofanira kunge uchiona nemudzimai wako ndatoonawo mudzimai wangu utori nemhuri titorinewo mhuri yangu ndichitoitawo zvitori nane kungoitawo ezera rangu ndega ndakangosara handikwanisi kuende kubasa because zviri kutonditambudza siku nesikati saka hapana kana umwe mwana hwana ari kumbozama kuti ngatibatsirane hapatori ndekanawo vanhu vamwe vase vakaroorwa nekuroora here kana pane vamwe vanhu vari pamba here vamwene vakatoroorwa vamwene vakatoroora vadiki kwauri pane vamwe vakatoroorwa nekuroora vakatone mudiki kwandiri mino vakatoroora atori nevana unotonditeera utori neana 3 utori neana 3 ichokwadi muri yeZimbabwe muri kuzvinzwira mukomana anobva kubocha kwamarange auya pano panhevhenyero paZBC ari kuchema chiti izvo dai ndakwanisa kuwana anondibatsira matima nese nyika ino muri Zimbabwe une nhamba dzefoni here dzaunogona kuisa pa dzekuti tinokwanisa kuti vanhu vakubate vanoda kukubatsira
ipapo mukomando pambiri kana foni chayauna ana foni anditori so ndakangouya ngoma zvongoyo kuti ndingoende pamukoma bozongora ndini kutsvaka kubatsira ndakatoni mari yepasi makongo otopa kundakta kudai kototi ndo mari endinayo zvikasaora kuti ndakazosvikawo panapa eshokwadi vana godobori maprofita kwese kwamuri ikoko ngatibatsirane mhuri yeZimbabwe kuti angakwanisa kubatsira mukomana wendoro mukomana anobva kubosha kwamarange ane dambudziko rekuti iye anouya muwa nenyoka ikasvika paari haatokwanisi kutizira ani kwapera simba zvokuti dzimwe dzenguva anenge asitoripa uchi kuhope izvezvi ari kutaura kuti ari pano padhepekiro ndichiri pabasa ndisati ndauya paari nyoka yatombosvika anga kutokona kusumuka akutopera simba asi nhasi pana paye haina kuzokwanisa kuyama mhuri yeZimbabwe tiri kukumbira kuti tibatsirane mukomana kuno vanotibata mukandibata kwandiri nini tinogona kutsvagana nemukomana tichionana sei obatsirika mhuri yeZimbabwe oitawo sevamwe vana yei saka mhuri yeZimbabwe inofanira kuti ikubatsire handidika iwo unotenda chibatsiri wakaita sei vechiprofita here kana kuti vechivanhu kana kuti anogona kungokubatsira hai ndinongotenda wese because chandoda ngechingoti problem pandiri ingopera sarama ndichidetsera sezvandiri kuita kurarama yemusana aiwa tatenda mhuri yeZimbabwe